Mukadzi kubwinya kwomurume. Kana mukadzi wako achiita zvakanaka zvinobudirira, iwewe murume wazvibvumidza, iwewe ndiwo waakubwinya. Uri munhurume anochengeta imba yake zvakanaka. Kana iwewe uchiita zvinodiwa naMwari uri murume, ndiko kubwinya kwaMwari. Muri kupaona? Kubwinya kwaMwari kunoonekwa pandiri nepauri iwewe. Kana tichiita zvinoda Mwari, kubwinya kwako kwake kuchaonekwa patiri nekuti tinotevera zvinoda Mwari. Kana mukadzi achiita zvinoda murume wake, kubwinya kwomurume kuchaonekwa pai? Pamukadzi. Kubwinya kwomukadzi kunoonekwa pai? Pavana. Nokuti kubva pakutanga Mwari akasika munhu. Takuenda pachapter 2 yaGenesis. Mwari asika munhu akazosika mukadzi kubva kumurume. Asi mukadzi paakapona mwanakomana akati ndawana ndaita munhu. Aita munhu zvichireva chiko? Zvichireva murume wake. Ndapona munhu nesimba rani raMwari. Mwari ndaita kuti zvikwanisike kuti pandiri pabvewo murume nekuti mukadzi ungadai wakangobereka wakangobereka vamwe vakadzi chete. Varume vaiita vekusikwa naMwari. Ndokubwinya kwemukadzi. Vana vake zvavanoita. Haazi mabasa ake aanoita anoita kuti iye abwinye kwete. Mabasa ake aanoita anofanirwa kunge achitoreverwa pamurume wake. Namabasa edu atinoita isusu nebudiriro yedu inofanirwa kunge ichitoreverwa pana Ishe wedu Jesu Kristu. Kana yareverwa pana Ishe wedu Jesu Kristu, isu maKristu, iye Jesu achabwinya pamberi pani pababa vake nokuda kwani kwedu isusu. Asi makare kare kubwinya kwaMwari kwaionekwa pane vanhu vake vaIsraeri. Kuvapo kwemukadzi murume. Kuvapo kwemurume ndiMwari. Kuvapo kwemwana mukadzi. VaKorinde 1 VaKorinde VaKorinde vekutanga chitsauko che chitsauko 2 no chitsauko 11 verse 2 to 16 chitsauko pachitsauko 11 makaverenga inotaura pamusoro pokuti chimwe chiri pasi pechimwe tabva pamurawo tapfuura nekuna Jesu nyaya yeadultery tava kuvadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu vaipaumba vachipa umbowo kupfurikidza nei nemweya mutsvene apo munotarisawo kuti Pauro aitaura nomweya mutsvene here kana kuti aitaura nepfungwa dzake inoti murume haafanire kufukidza musoro wake nokuti Iye pachake mufananidzo nokubwinya kwani? KwaMwari. Zvikanzi, asi mukadzi anofanirwa kufukidza musoro wake nokuti ndiye kubwinya kwomurume. Kuti tionekwe kuti tiri varume vakanaka, vakadzi vedu vanofanirwa kunge vachiita zvinhu zvakanaka. Kuti Mwari vakudzwe, isuwo varume tinofanirwa kuitawo zvinhu zvitsvene. Amai vanokudzwa nokuda kwokuita kwakanaka kwevana. Kukudzwa kune ukama naMwari. Ipapo ndipo pandinoda kuti muzvinzwisisise. Kana munhu akaenda akanoromba haana ukama naMwari ati kusara kwekunge Mwari achibvumidza kuromba. Kana munhu akanowana masimba kuvaroyi kana kuna Satani, haarakidze kubwinya kwaMwari kana achiita zvinhu zvisingaenderane neshoko raMwari, nekuti Zvinhu zvakaita semasvikiro, n'anga navaroyi zvinorambidzwa kuna Mwari. Naizvozvo hapana uprofita hunobwinya, hakuna mufundisi unobwinya, hakuna chinhu chinokubwinya kwaMwari kana vanhu vakaromba. Tinoda kukudzwa kune ukama naMwari. Ndonyaya yaitaurwa naJesu iya ichiti Jesu kubwinya kwangu zvaitaurwa naJesu kunzi inini munotitaura muchiti ndinozvikudza asi handitarire kukudzwa navanhu. Mwari ndiye anoziva ndiye chete anofanirwa kundikudza. Imi musandipedzere nguva muchindikudza muchitaura zvinhu zvakanaka pamusoro pangu nechi ah, handina basa nazvo izvozvo izvo. Nyangwe makataura zvakanaka kana zvakaipa, Mwari ndiye anoziva zvakanaka zvandinoita zvitsvene. Kukudzwa kwangu kunobva kuna Mwari. Mashoko iwawo ndo interpretation yezvaitaurwa naIshe, zvaitaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ukama hwaaikoshesa ndehwake naMwari kwete hwake nevanhu. Nekuti dai aikoshesa ukama nevanhu, zvichida angadai akaita musoja, dai aitsvaga umambo hwapasi pano, dai akaita chii? Pfuma zhinji but akanga angori murombo asingafambe nengoro kana nedhongi zvaro. Aingoti pede pede achirara musango. Munhu akadaro haatsvagi kukudzwa navanhu nekuti hapana ramunoti riya inonzi ani bhiribhiti rinongorara pese pese rinokudzwa navanhu. Handichaziva kuti munoriti chii zvenyu but munoripa rimwe zita rokunemera rekungoti uyo anongorara pese pese. Ndakaona inzwi iro rakafanira vakadzi vaya vanongoshamisa makumbo avo kumurume wese wese. Handichaziva kuti munozviti munozviti zvibhiribhiti here kana kuti amen. Munongotoona chakangoti rapata pasi apa chakavata nokuda kwekushaiwa mabasa nokuda kwekushaiwa pekugara pachinenge changokwanisa kuitira tsvina ndipapo. Asi kuti vose vanongorara pose pose ndozvavanoita. Akanga asingatsvage kukudzwa navanhu, aitsvaga kukudzwa kuna Mwari. Mm -hmm. Asi makatarisawo vanhu vaitaurirwa naPauro zvinhu izvi vakaita savaKorinde vaikudzana nezvinhu zvakaipa. Chimwe chinhu chavaikudzana nacho chinhu cheupombwe. Zvikanzi uyo ane vasikana vakawanda anongorara nyangwe nevakadzi vevanhu kana nevakadzi vavaprista anongorara. Zvikanzi mumwe akarara nevakadzi vababa vake nemukadzi wababa vake vanhu vakafara zvisingaiti vakati iri ndo gamba iri munhu anorara namai vake vaimukudza muri kuona kukudzwa nevanhu ndozvamunongoitawo muchikudza vanhu vanoromba navanhu vanobira vamwe vanhu muchivati imbinga mbinga zvinomborechi vamwe vanhu havadi kunzi mbinga munombozviziva vamwe vanhu vane mari havatomboda kunzi mbinga Mbinga zvangofanana nekuti hombarume. Hombarume zvinoreva kuti munhu akakomba. Muri kuona? Munhu anoshandisa makona kuti ave wakashinga kana kubudirira. Munhu anoshandisa makona ehuroyi. Muri kuzvinzwa? Ndo vanhu vainzi hombarume. Hakuzi kuti kwanga kusina vamwe vanhu vakashinga. Kwanga nevanhu vakashinga vakawanda. Vakanga vasingashandise makona kana huroyi kana kuenda kun'anga kuti vatsvage kubudirira. Hazvireve kuti vanhu vose vakanga vari pasi pedenga muZimbabwe vaienda kun'anga. Pane vamwe vakanga vakavenga venga n'anga, vaivenga varoyi, vaivenga huroyi hwose, vaitovenga nyangwe nembinga dzacho kubva makare kare. Hongu, zhinji mbinga dzakanga dziri madzishe. Asi akanga ari madzishe edunhu ravo. Nokuda kwokuti vanhu ndizvo zvavaikudza. Vaya vakanga vasingakudze izvozvo vaindogara pavo vega. Asi vaizongopedzisira vari pasi pedunhu revanhu ivavo. Hazvireve kuti vaida huroyi, vakanga vasingaite huroyi. Vaizongonzi vari pasi pedunhu asi vachigara voga. Vakadzingwa ndovamaizongoona vopoterera. Asi nyangwe naivo vaibata makona, vaibata huroyi, vaidzingwawo nekuti pakanga pane mamwe matunhu akanga asingazvide. Panga pane vamwe vanhu vakanga vasingadi zvinhu zvakadaro. Kukudzwa kwose kune ukama naMwari. Imi musangobhiga zvinhu zvose, muchingobhiga vanhu nekudzikisira vamwe vanhu vanoda Mwari. Ehe, mungatadza kukudza zvenyu vanhu vanoda Mwari, asi musavadzikisira. Uyezve musasimudzire mbinga, munoshatisa nyika. Nokuti ndozvaiitwawo navaKorinto, vaikudza munhu airara namai vake. Isu tichagoti kudii pamusoro penyu imi munokudza mbinga? Nekuti kunonzi mbinga pane chimwe chinhu chaunenge waita kuseri uku chinoratidza kusakudza Mwari, chokuromba. Muri kupaona? Pane chimwe chinhu chaunenge waita chisina chokukudza Mwari nacho. Unenge watopinga chimwe chinhu, watyora mirau yaMwari kana mirau yenzvimbo. Naizvozvo kubwinya kwako hakuzi kwedenga, hakuzi kwaMwari, ndekwepasi pano, ndekwehuroyi hunokudzwa navanhu. Nyangwe zvazvo tingangoshora vaKorinde ka nekunongedza zvakaipa zvavo, ndipo pamakambonzwa paye ndichiti ayewa imi munofanirwa kutarisa zvivi zvenyu, hamufanirwa kutarisa zvivi zvavaKorinde. Motarisa dambudziko renyu kuti riri kubva kupi. Nekuti tsamba dzainyorerwa vaKorinde dzainyorerwa nokuda kwezvivi zvavo namafambiro avo nekereke dzavo kuti dziri kufamba sei. Isusu sevanhu vemunyika yeZimbabwe kana kuti vanhu vavaShona tinoto titori kereke yakatozara muri kupaona ine maitiro ayo ainenge achitoda tsamba inobva kune vanoziva kuti tigadzirise zvinhu zvedu titone mweya yakatigara namaitiro ezvinhu zvedu titoriwo vakorinde asi munoziva tinozongoti tora zvivi zvevakorinde tozviisa patiri tongoti aiwa kuita kwavakorinde takuitawo toita upombwe toita ungochani toita tumwe tunhu twaingoitwa navakorinde tusina kutaurwa tumwe tudiki diki isi takutozvifananidza navo zvinhu zvatanga tisingaita hanti zveungochani zvekuti vakadzi vanorana nevakadzi navarume vanorana nevarume zvinhu zvakanga zvisingaitwa Asi takutozvifananidza navo tichiita zvavanoita, kukopa tsika dzakaipa dzavamwe. Imi munozvikudza pamusoro pacho muchiti zvinhu zvese zvakanga zvisiri pamuri. Fine. Asi pane zvenyu zvamunoita ndezvipi zvisina kunyorwa mumabhuku? Kana zvakanyorwa mozvifananidza nazvo mozvigadzirisa izvozvo. Nekuti tinenge takuzvikudza kuti haiwa tatendeuka hatichaita ungochana hatichaita huru kuti kuti izvozvo hamuwanzozvikudza hamuwanzofamba muchiti ndairoya vashoma venyu vanopupura kuti nokuti vazhinji venyu munenge muri mukereke muchitoroya murimo hamudi kutoona mumwe muroyi achipinda anenge achifumura zvinhu zvenyu izvozvo muri kupaona kuti hamuchaita chii upombwe hwekungorararara hamuchatuka vabereki hamuchaita sei hai zvinhu izvo zviduku pane zvikukutu zvatinoita zvinoda kubviswa izvo zvinhu zvatinenge tichitongokopawo dzimwe tsika dzavamwe vanhu takuzviti tabudirira takufambidzana namarudzi iwawo tichiita zvinhu zvakaipa Rudzi rumwe nerumwe rwepasi, ndakupatsanura marudzi, Nokuzvipatsanura kwatinozviita. Rune zvakaipa zvarwo. Chimwe chinhu chakaipa nenyaya yekunoroorana hanzvadzi nehanzvadzi. Saka ndanga rudzi. Kana makapatsanurwa naMwari hamuna kufunga here kuti makaitirwa izvozvo kuti musangowanana pachenyu? Kuti munhu kana achida kutoroora aitofanirwa kufamba mutunhu onotsvaga mukadzi ouya nemukadzi kwaari. Hazvaiita kuti tiroorerane vemumamana. Kana tairoorerana nevemumamana zvaitoita kuti tinge tichigarisana nevamwe vasingatauri mutauro wedu. Tichigarisana namachewa, tichigarisana nemandevere. Mandevere chingoti mandevere munofanira kuziva kuti chinonzi mundevere chii. Mundevere haazi ndebele. Zvakasiyana zvinhu izvozvo zvakasiyana. Munhu anonzi mushona asiyana nemuzezuru. Muri kuzvinzwa? Mashona aya aya ndo vana madzibaba ana mazezuru ana makaranga ana machi veku veku vekumasouth ava muri kuvanzwa makalanga ana manyika ana mandau vanenge varoora chi mandevere nekuti vose vakanga vari chi ndo vachinzi mashona vane marudzi avo maona mushona kana baba vako vari mushona amai vako vari mundevere kana musutu kana mukinyeni kana kuti wekutanzania ndiye mushona iye mundevere ndiye ana baba mundevere ndebele father kwete ndebele yenyu yamunotaura yamazuva ano yamunenge muchizvikudza muchiti muri mandebele mandebele hamuzi mandebele kungozvikudzawo kwamunenge muchitaura munenge muda identity isiri yenyu mandevere chaiwo anonzi matebele vakabva south uko vashoma zvisingaite mukati menyika yezimbabwe kuna mandevere ivo vane mafathers mandebele ana khumalo anani voita mukadzi wechishona ndo mandevere ivavo muri kupanzwa zvinongoafekta nyika yedu chete tichitora vakadzi vekumwe kana kuti tichiunza varume vekumwe muri kupaona ka asi vanenge vatosiyana nemai nemandebele down south zvekutoti kutoroora kwenyu munofanira kunge muchitoenda kuti kana iwe uchinzi uri muzezuru haungaroore muzezuru unofanira kuenda kunoroora kana kui kana uchitorora mushona utoroora chi mukorekore kana usingaroore mukorekore utoroora mumanyika vachingoti mazizo nemanyika futi vanenge vanodyidzana zvino kuti unenge uchitonoroora kumandau uku kumandawe waona kune mamwe marudzi akawanda pamunoona zvezve zvekuti muchewa anenge achiti ada kuroora mumwe muchewa hazvibvumidzwe kuna mwari zviya zviya kana achitozviti muchewa nemukadzi wake ari muchewa vanofanira kunge vari rudzi rwakasiyana otherwise rungori rudzi ruri pasi pemachewa ese munofanirwa kuzvitarisisa izvozvo zvakafanana nekuti ana mhofu kuroora mhofu kana kuti ana shumba oroora imwe shumba kana muchizvinzwisisa izvozvo kuti hazvifanirwe kuitwa ko sei muchizotora imi vanhu verudzi rumwe chete nyangwe ari shumba nyangwe ari chii ari ari mhofu ari chii munofanira kunge muchinotsvaga vakadzi vechi vekure kare dzimwe nguva makapatsanurwa nokuda kwezvinhu izvozvo izvo. Asi mazuva ano uchaziva kuti ii anenge achingozviti shumba shumba iyo iri mhofu kana kungozviti mhofu iyo iri shumba nokuda kwekugarisana kwamunenge makaita upombwe too much. Muri kupaonaka? Saka zvakanaka kuti munotora vakadzi vekure moitawo vana navo navanasikana venyu vachitorawo varume vekure vachiita vana navo kuti rudzi rwuve rudzi rwakanaka rwusina upombwe mukati. Izvi zvekuti ndiri muchena ndoda kubuditsa mumwe muchena hapana purity iri ipapo. Muri kupanzwa? Hapana purity nekuti Mwari haazvide. Usara kunge ari muchena wekure. Kana ari muchena wekure zvinomboita. Asi munofanira kuziva kuti pakuroorana kwedu kuti mutema anoroora mumwe mutema kana kuti muchina anoroora mumwe muchina hapana purity ipapo hapana purity. Pane mamwe marudzi unoziva kana tichiromba kana tichirombera hushe unorara nechi kana nehanzvadzi hanti zviri mune marudzi akawanda izvi musafunga kuti ndimi chete munozviita unorara nehanzvadzi yako mobudisa mwana baba mumwe chete amai mumwe chete mobudisa mwana ipapo kuti chi hushe hurambe huri mumhuri iyoyo kune kumwe kuroora kunenge kutori kupinga kupinga pasi imuri kuti kupinga pasi asi chamuri kupinga chaizvo chaizvo murairo murairo yamwari muri kuona zvamuri kuita muri kuodza nyika ka muri kuodza nyika muri kubva pane umwari muda kuti nyika iite pasi penyu imimi kana kuti pasi pasatani ndokupinga nyika ikoko muri kupaura hapana purity inoitika ipapa zvinonzi pane imwe royal family yekueurope yaizviita vamwe vana vaibuda ipapo vanga vakaremara vamwe vachingouraya vanenge vabuda zvakanaka ndivo vavaichengeta kuzvinzwa nokuda kungoti umambo hungoramba huri mumba imomo chete hwakanga huri huroyi zvavo nekuti hazvibvumidzwe namwari hakuna purity makanzwa munhu rudzi runozvikudza kuti rune purity nekuti vakaroorana pakati pavo vanhu verudzi rumwe chete zvinhu zvatakangogamuchira kuti haiwa zvinhu izvi zviripo asi kana pachida kubuditswa purity chaiyo chaiyo yerudzi panofanira kunge pachitoita chi kuti mutema asangana nemuchina kana mujapanese ndo pane purity ipapo muri kupaona nekuti varungu ava ihama dzenyu dzepedyo varungu vazhinji ava ihama dzenyu dzepedyo muri kupanzwa ima makasiyana nevanhu vekuasia Saka munotofanira kuti kana muchiroora zvakafanira kuva paisland. Muno zvinoitika paisland ndokunorakidza impurity of a whole race. Nokuti vanhu vanenge vachingoroorana paukama. They think kuti vari kuita purity. Hapana purity ipapo. Pane imperfection yakakurisa. Vanhu vanofanira kunge vachitobuda vachinotodoroora kune rumwe rudzi. Kutoroorana pachavo yatova sin. Muri kuiona? Nekuti Mwari anozvirambidza mumurau wake. Saka vanhu vanenge vari paisland vari vanhu vakaita sei? Vakatukwa. Vanhu vanenge vachingozvigarira zvavo pamwe pachavo sezvakaita chi kwedu kuAfrica uku. Tongoti vanhu varefu vekuSomalia vachingoroorana pamwe chete, maTutsi asingaroorani nechi nemapygmies ari kuzasi uku. It shows an impurity waona of a race. Rudzi rwatoshatisisa but vanhu tinozvikudza nezvinhu zvi zvapanyika zvisingadiwe naMwari. Muri kupanzwa ka? Awa ndati ndigare ndakurume nzeve hanzi akuruma nzeve ndewechi ndewako handisi kuti musaroorane aiwa muchangoroorana nekuti upombwe hwakanyanyisa hmm. Asi tanga watarisawo munhu wekure ndiye wekuita vana naye. Nekuti chinenge chiri chitema chikurara nehanzvadzi. Asi zvinongoitika, mhofu iri kurora mhofu, shumba iri kurora imwe shumba, vanhu vepedyo vari kurora. Even takati unoziva imba imwe chete inokwanisa kubudisa shumba nemhofu. Nokuti mutupo wakuda akauya. Pane imwe mombe chena iye yamunoti yekutyora hukama. Zvichimboreverei chi? Muchimboibisireiko mombe yacho? Handika kuziva kuti pane chakaipa chaitika. Zvino kana pane chakaipa chaitika, chinozobudisa chinhu chiri pure sei? Hapana chinhu chiri pure chibuda. Chinhu chiri fault ichi. Chinhu chakatukwa naMwari. Dai Mwari aida kuti varungu, vatema, maAsians, rumwe rudzi ruripo nderupi pasi pano? Pane mamwe marudzi aripo pasi pano. Amen. Imi ndimi munovaziva. Dai aida kuti vasawanane, aingovaisa pamaplanets akasiyana. Muri kuzvinzwa? Taitongoendeswa pamadifferent planets. Asi kutopatsanurwa nekuda kwechi kweganda ikoko kwaitoreva chimwe chinhu chekuti panofanirwa kusanganwa vanhu, vanofanirwa kusangana. Vanhu vachinoroora vanhu vari kure. Uri kupaona ka? Asi tinongowanana hati? Pakasangana mutema nomuAsian, mwana anobuda ipapo ane choice yakakura kupfuura chi mukaradhi zvake. Ane choice yakakura kuvatema. Kana pakabuda mutema chete pekuti mutema asangana nemutema choice yake iri limited kungopindawo mune zvatisingazivi. Musafunge imimi kuti varungu vanongobuda pavarungu kana kuti vatema vanongobuda pavatema. Uyo murawo wenyu wapasi pano. Murawo waMwari ndewekuti unongokwanisa kubuditsa kana muAsia kubva pakutema hwenyu ipapo masangana vatema voga mongobudisa muAsia. Asi izvi hamuzvitendi hanti nokuda kwesainzi dzenyu idzi muri kupaona ka izvozvo zvekutoti hamuchakwanisa kubuditsa muAsian kana mutema muri varungu zvatoratidza kuti chi you are not perfect. It's an impurity sign. Pane something that went wrong pakusangana kwenyu. Makatomanipulata kana kuaffecta majinzi aifanirwa kubuditsa chi mamwe maraces nokuda kwechi kweupombwe matorerwa chi imwe pfuma yamanga munayo yatorwa naMwari. Mucharamba muri muchivi muchingobudisa chi muchena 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 kana kuti mutema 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 nokuda kwechivi kubudiswa kwemuchivi kubva pamutema nemutema unobudisa chivi murungu nemurungu unobudisa chivi muasian nemuasian anobudisa chivi Hazvizi kwamuri kuti mubudise chi vana verudzi rwupi. Zvinhu zvaMwari izvozvo izvo. Hamutende ka? Simudzai maoko masingatendi. Ah, muchasvika ikoko zvenyu, muchasvika ikoko. Even pasainzi dzenyu idzo dzichakusvitsai kwandiri kutaura uko. Hamusati mokuziva. Muchiri makatibikira. Muchiri makatibikira. Hamusati monyatsoziva.